Aiwa, nhasi uno tiri pano apo kumba kwamuchembere wangu kwandiri uko ndingodzurira ka unongozivawo kunzi chirere chigokurerawo. Ndikati nhasi ndimbonoonawo wana muchembere wakandirera. Tiri kutaura iyo nyaya yekuti chirere chigokurerawo mazuva anotevera. Ndiyo imwe yanga ndiri kuita pano, kudzidzisana chirere chigokurerawo. Ndizvo zvanga ndiri kutoita panguva inoyi, nekuti apa munondiona ndakadai huyai kuno. Kudzurira muriwo kutiwo zvedi kunhasi ndikaurerawo mugowera kunotevera ndingatadzawo kudyawo nenzeve zvadzo here. Saka nhasi ndiri kutaura kuti chirere chigokurerawo. Dzipewo muriwo dziji, iwo zodzitawo muriwo uri kudya mumwe muriwo. Chirere chigokurerawo.